Mthuli Ncube, one of the Minister of Finance, panapo vayabachinzi the Minister of Thieves, once he is wanted. Panguva inoi, once he is the brains behind the entire looting scheme. Panguva ino nyika yeZimbabwe, vanhu vaya vachiti free Zimbabwe panguva ino nekuda kwevakomana vana Mthuli Ncube vari kuno kunzi right now. Vakomana ava they are on wanted list, especially list yana bombshogeza panguva ino isanapera mashoko ari kuno kunzi ari kuda panapa achiva expose achivafumura vachiona kunzi aiwa ndo ma-grand planners aiwa nemastrategists aiwa e-grand looting nyika yeZimbabwe. Ndobva subscriber ubva like utomba bell icon chipita panapa muchinji radio amudanyora chiti the Ministry of Finance has been a conduit for Uganda. Zimbabweans have a right to demand accountability. What is Professor Mthuli Ncube doing to end Zambian corruption? How will the ministry recoup the money given to entrepreneurs with no delivery of service? Zimbabweans have a right to know what is going on in their funds. Ndomas kumudanyirwa panapo poster Mthuli Ncube nepicha rakanzi wanted. Mashoko ari kuda panguva ino avari kuona kuti aiwa these guys vanoonekwa kunzi even their residents havagari muno munyika yeZimbabwe, vanenge vachitogara somewhere, kana vachitouya vari muno vanenge vachitogara mumahotels. Mari dzinoonekwa kunzi each and every day they are paying for mahotel fees and the likes, food, everything, transport, fuel. Zvinoonekwa kunzi imari dzinenge dzingobuda, but kunoonekwa kunzi ivo they are failing to deliver, they are failing to stop corruption. Hapana ma-procedures avari kuisa ekuenda corruption munyika. Imbotidza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi chiri kuonekwa panguva ino vari kutegawa kunzi aiwa this person must be on wanted list. Dakuti zvavari kuita izvi hazvinyatsi kutoenda against even the law yemunyika, zvinotoenda against humanity. Tidze mafungiro enyu kune comment section yedu, so subscribe or like, turn on the bell icon.